senganda achizvirangarira pachawanda miedzo kwaari ungofunga kuti job akagona kufunda miedzo nekunyengetera. Kati vane kufarira nyasha dzaburuka pano ngirozi dzida kuti dzidzike. Saka ndamboti mukomana yati ngoma turu then amai gutuwo vachiti churu kasongedu kangoti ngirozi kutembera nadzo kubva kumakore. Mai Jilimba chikwama changu. Jesus Christ. Mai Jilimba ndati ndipe chikwama changu andidi chirumane maguvhu pamberi pevanhu mukati mechechi. Andidi kubviswa pana Mwari. Mai Jilimba avapi? Avatombotora neya vandoziva mwana. Nyarara izveni. Ishuma nyarara. Avaba. Nyarara. Ngati munhu mukuru wakadai avapi. Yowe kana mati avapi chirega ini ndipurufu. Ini dzangu ndozvimiririra. Bodo wa. Ini dzangu ere nyango ere. Mirai kuchema maini ndinotochemawo ndipe chikwama changu. Asi muna handisikuchema. Andati sumu Mai Jilimba ndachisumuka. Mai Jilimba. Jesus.